Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare nema-updates manyama, right? Panapa ndava nenyaya yatoda timboonesana, nyaya yaChristopher Mutsvangwa versus Comrade Bombshell Geza. Nyaya iripo ndeyekuti ana Mutsvangwa, vanhu vanga vakatarisira kuti Mutsvangwa achinyatsouya achanyatsotaura zvimwe zvinhu zviya zvinoza zvaanosungoita kune vamwe vanhu kuti vakada kungodingina anobva angotaura, but this time around anoratidza kuti anga asiri mumwe munhu weya wekuti ari kutaura zvekuti in short ndingati anga ari kutaura achitya Geza instead of anangana Geza anga akutoataka VP Chiwenga. Maonero andakazviita inini. Why ndiri kudaro? Macomrades vachiita zvavo zvekuhondo pane macomrades zvechokwadi vangaidhira zvinhu zvavo vari kuMozambique, but isusu we all know kuti macomrades akabva nekuTanzania ndana VP Chiwenga ndo macomrades ekuTanzania iwayo, ende ukatarisa kudhara even nyaya dzaMutsvangwa dzaita kuti ana Chiwenga vakazobva nekuTanzania unotongoona kuti but nezuro akakanganwa kuti nyaya idzo dzakatombotaura kumashure, but isusu semaZimbabweans we all know kuti akabva nekuTanzania ndiani. Andimukuzviona toba tatarisa nyaya kuzonzi kuzosididi alo kuzosungwa kodidi that guy anozani mukazembe ameno na nikirikini minister wake I think ndo vanenge kuti get motray kuti ase kumusunga, but now it seems like havasi kuziva kuti Geza wacho anowanika kupi. Ndo imwe nyaya iri kuitika, it's like vari kutotadza kumutora kwacho, vari kushaya kuti vomutorera kupi. Saka nyaya idzodzo dzadaro manje pakunongedzerana kwavari kuita ari kuti Geza ari kuabuswa. I think mese makanyatsoona charongedza ndati Geza ari kutoshandiswa nevanhu vasinoenda kuhondo because iyo vari kuziva kuti Geza akaenda kuhondo. Muri kuona pane nyaya yacho. Aiwa vari kuzomuabuse, vari kuzodai so isusu hatina chaos yenhingirikini kuZANU-PF because tiri kuda takagadzira resolution 1 kudhara takatowirirana resolution 1 yatakawirirana kuBulawayo chinchi. You know a lot of people takavaudza takati imi kuBulawayo kuri kunoitwa nhingirikini uko vari kubva vatonogadzira kuti uya bhangu unonhingirina kuti ndichi 2030 ramba ripa vanhu vakati aiwa munotaura zvekupenga. Now look where they are. Tarisai zvaakuitika iko zvinezvi. Vese vangoti aiwa isusu hatina nhingirikini, but these guys manje it seems like havasi kuda. So kana nyaya iyi iri yechokwadi according to Mutsvangwa vaitaura kuti ari kutumwa nanhingirikini because akazotanga kupindura achiti zvoni vanhu vari kutanga kuti akabva Geza akapuwa information isiriyo chinji yekuti iye ari kuti mwana wangu inini akasungiswa na Mnangagwa, but aiwa mwana wangu haana kusungiswa Mnangagwa. Mnangagwa ndiye akatozouya akatobudisisa mwana wangu akanyatsotaura ega Mutsvangwa. So I don't know kuti kana pakaita macrimes kana oneka uri connected na Mnangagwa unobuditswa. I don't know kuti how does that work. Iye akabhatayo but hake akabva aita zvisiri nekupindira nyaya dzejudiciary chinji. I was like unenge watotaura chokwadi kudhara inini nemukadzi wangu tozviziva kuti haasiri akanhingirikina. These people ayo inyaya ndoti timboonesane because iwo kana uchiziyana naMnangagwa saka uri kuti hausungwi ndozvazvaangoedza kutaura hauna mhosva ingakusungisa. Ndo pakazanga kutaura kuti saka vanhu ivavo vakatosungisa mwana wangu ivavo ndo vanhu vari kufurira Geza. Muri kuona nyaya yacho iri papa yari. I was like ndianani vanhu ivavo because munhu wacho anotaura muZANU-PF I don't think kuti vane munhu wavanotya vanhu kunongedzerana except one munhu iye havanongedzere Chiwenga zvekumhanya. Ndosaka munoona kuti nyaya tichitaura kuti nyaya yezvimafunctional battles zvavari kuita izvi zvikazvi vamwe vati aiwa hatina factionalism in the party tiri vanhu wani. Amen, uyai mutaure vachiri vanhu wani here vanhu because dai pasina kuti izvozvo pasina kuti macomrades aya ari kuningina and the funny thing manje pazvinhu zvacho zvese vanhu vese zvavo vakudedzera kuti isusu we are for team Geza ndo team yatatorina de team Chiwenga tukutaura numbers tukutaura zvema-numbers. Ukanzwa vanhu vataura zvokuti 2030 Emerson wati itimu rearia rekuti vanenge vachitodya naye ipapo masero kumachinchi, but tukutaura zvokuti maordinary Zimbabweans nevamwe vese tukataura zvokuti everywhere alright, even on social media kwese maZimbabweans all over kwavari kwese ikoko unongonzwa kungotaura kuti tikuda timu nhingirikini. Saka that's where the battle is. Beto iyoyo manje yakunetsa. Beto ya Geza vari kuedza kutaura kuti ari kushandiswa naChiwenga ndo pane nyaya hombe. Saka vari kuti Geza chidzoka titaurirane futi titoona kuti tingaita sei uya titaurirane titanga kuita zvebusiness chinchi. It's like vakutoda kuti unyatsomuchimutora zvekupedzisira kumukapture last numbers zvekuti alright saka Geza iwo takamboita tese zveStew something saka chiuya futi titese tishande tese kuStew kwekwe. Obviously ukaona kuti wakutopinzwa wakudedzwa kumadeal mabusiness deals mahombe akadaro auchatodzoreke. Mamwe maoveterana wapo wama $200 machinchi uyu vakutongomugadzirira business opportunity rema millions. Chuya uyataurirana
Zimbabwe, peace. I'm telling you, ladies and gentlemen, that is the current situation in Zimbabwe right now. I don't know kuti mimi onye hii magaitariso imi muneono se inini zvangu ndinga ndatongodarika nepo ndatongoningana ndiri munhu wema straight forward zvetinenge tatongonzwa zviripo paground izvozvo tisina kutenderera. That's why ndichiti kana uchinge watondiona uchiziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikani zvinhu zvanhasi. Sarai makateerera, pane maaudios aripo, handidi kunyanya kupedzera nguva yenyu, nguva ndo chinhu chakakosha. Moteerera mondiudzawo zvamuri kufungawo in the comment section kana muchinge mapedza kunzwa. Muno munyika medu yeZimbabwe tine matare edzimhosva. Ndei matare iwayo? Hati ndeye kuti pota achiyananisa vanhu achigadziridza mhosva dzinenge dziri dzaitwa nemunhu. Kana wakutora mutemo uchiisa mumaoko mako iwe matare edzimhosva aripo, hauwanikwe uine mhosva here yekuti unotora mutemo uchiisa mumaoko mako iwo matare edzimhosva aripo anofanira kujustify nyaya dzese dzinenge dzaitika? Mazona. Saka zvese zvatiri kuita, zvese zvimwe zvatiri kuita tichiita tisingaite kumatare edzimhosva, imhosva yatichitoita iyo iya. Mazona. Patakatobvisa Mugabe takatotora masimba iwayo isere kutoendesa Mugabe kumatare edzimhosva kana paine zvakanganisa tikatora tikavabvisa itoro mhosva iyoyo nokuti taifanira kuendesa kudare redzimhosva. Saiyoyi futi nhau iyoyi yavaComrade vaGeza iyoyi kana iri mhosva hatitorei mhosva iyoyi tiitise kudare redzimhosva yonojustifywa kuti pavanenge pavakanganisa ivo ndepapi, kana pamwe pakamboitika nezuro apo pachinzi hapana kukanganiswa pane ivo vanenge vakanganisa papi, nekuti zvinhu zvatakangonomaliza izvo zvisiri normal. Constitution yedu chaiyo inotaura kuti mutungamiriri anenge aripo aneswa nevanhu, opiswa nevanhu through elections. Kana asina kupiswa through an election, mutungamiriri anenge aonekwa asisi vanhu vasisamude, is either anoitwa impeached from the parliament. Parliament ndio inotore sibaro vomuita impeach. Mazona. Saka parliament iyo iye zvinezvi ivo vekuparliament vacho ivavo maMPs edu vari kurega tichitambudzika ivo vari vatakaisa ikoko kuti vatimiririre. Handi manaka vatimirire zvekuti tinopinda mustreet iyo varipoka handizive kuti iyo basa ravo nderei, kungofamba chimwe MP chete. Handi mukuzona zvosiri kuita kushavo kutambira mari ndiri MP wakati muri kutibetsere chii ikoko zvamuri maMP ikoko kumusoro ikoko? Ndo zvavakazonzi naSpeaker of Parliament vakataura pepa chaizvo chikanzi vanhu ivava vanokotsira muparliament. Vakataura vaadvocate vamudhenda vakataura kuti vanhu vari kukotsira ivava vanotoita fanike munhu asimo munyika munomu anongouya kuzogara chete. Mazonaka. Saka ndinowirirana navo vaSpeaker of Parliament panhau dzavakataura zvokuti ndo vanenge vaine vanhu ivava vanotoona kuti ko vanhu vari kukotsira panzvimbo kuti vagadziridze zvinhu votokotsira. Mazona manje zvinhu zvinozofanira kugadzirwa neparliament izvozvi zvese tisati tatombofurirana kuti hatipinde mugwagwa tinoita zvakati parliament irenge yamboita chirudzii. Mazona. Toda kuti tizive kuti basa revanhu vemaparliamentarians atinoisa nderei kuparliament ikoko, kana vachizotiregedza isusu tega tichipinda mustreet tozopedzera takunetsana nevanhu vemutemo kusvika because vemutemo vanofanira kutorawo basa ravo sebasa kana tapinda mugwagwa zvisiri izvo, nokuti zvinenge zvisiri izvo hazvisi izvo. So nokuti muconstitution makanyorwa kunzi vanhu vane right yekudemonstrata peacefully. Mazonaka is the right yekuti vademonstrate peacefully, but kana zvisiri peacefully members of security forces vanozozviita sei? Ndo patinozoonekwa paya members of the security vakusenzesa excessive force because pane pakupunzwa zvinhu pachiitwa zvisiri izvo. Saka vosenzesa excessive force, at the end topedzera zotakucomplicata ivo mamembers of the security force kuti vari kuita brutalize vanhu, saka muda zooperatwa sei? MaMPs edu
please vanhu ivava vaka hameno kuti basa ravo ndere from 1980 kusvike zvino izvi chimwe chete chavakatibatsira palamende ikokoko zvese zvinhu zvinongopasiswa zviri wrong nezvakadi ivo variko ndikuti vane vakakodzera zvakataurwa naSpeaker of Parliament. Ndatenda zvangu.